kutora Arita seko mapromoter ya King apa. Ine mbava. Matsotsi. Azhinji wacho muimbava. Tina chipazi mbava. If in the night. Ari kukwidza mutengo community halls. Zimbabwe muno. Vapedza kukwidza mutengo havachaenda unoita futi mashows kune vanhu vachero. Plus havasi kubhadhara kuti vapana vacho mari. Ma-artist. Saka problem yavo manje vanovhara futi maposta evanhu. Vavhara maposta edu. Imswe 25 Christmas. 25 December. 25 December 2014. Saka even akaita zvaanoita zvake vapana vezimdanso vachifunga kuti ari kumberi iyoyo ipa Ndiege. Sofa pane mumwe wacho ari bhoyo anadaka wachari bhowane atone bhawara akatoti ndianotokudzira Anonzani zve big ndiye wesuper label. Divine assignment. Divine assignment. Auya hatina trouble nayo. Inopareta musha ina munhu atachema nayo kanoti zvokuti ava vataurwa vana chipaza nyaya dzavo dzawandisa mubusiness Akakararisa vanhu futi ka. dzawandisa Zvikunzi show yake. Show yake sting vamwe vari kuti hanzi hakuna kufa vanhu but vanhu vakakwara. But anga riri zheti ranga rakaplanwa here. Vanga vakaplana zheti. Izheti riri. Vaida kuti ningi Isapere. show isapere vazoita Pasi 2. Ndakatadza kusedza kuona kutadza kusedza kwazvakaita ndezvekuti soldier love nacolors vacho vanhu vatori established kudhara aida kupasa one yecareer yavo plus anga akataura kuti Toki Vibes ada kumuparadza career yake but tikutoona Toki Vibes achitenda mberi. Toki Vibes mufana uchibambi but anyways Akuchita tugauro. ayo but chibalance achiperi unokona kuita gauro balance manje padressing yake Amuna akakurira mapfanyazi ka uyu. Akaenda mapfanyazi ari mufana zvokuti kuti akapinda nechirutseni. but kuona problem inoita kana ungofunga kuita muri boy kudressa sambuyani handa ungostika nambuyani handa uzopfekera suti anyways back kuma promote mahoro skiri yake yakaite kudobhadhara mari dzisiridzi kuzoke pakuitika mari yakanyanya pasina mari yakanyanya hai papa akati mamiri unoona kuti imwe inoitwa nevanhu vave yekuti unoona kuti havana shungu nekuti idhanso rende kumberi vadoko ningirikei vanodhila nevanhu vari pamusoro chete ndo vanhu vaanodai vaanokwanisa kupa mari but anenge akaisa vamwe vapana hobho papost asingazopa mari ngape mari ende kuona problem yana chipas hapana kana one artist akabva kustable kwake hakuna uyu akatanga kudzikanwa through chipas awo chipazi anga ari kusungura ka uyu aiwa aisungura nedendera ndokwake iko zimdanso akada kubatira padenga urikuona isusu taita mapasapasa handiti taita mapasapasa chiita zvatiri kuita wapana ivo akatanga kuzikanwa through pasapasa city sport center henzi show cup zvakatanga kuitwa almost 30 years asi chipazi akatanga nako vanhu vanozvinyebera itrademark yedancehall chaicho reg dancehall zvotokona ngozvivharisa futi tokona ngozvivharisa but kuona vamwe vanhu hanzi nevamwe vanhu hanzi aimadminox pamwe ndiwo akatumira vanhu kuti vanokanda matiegas akakandwa nepolisi after chaos chipazi akaitisa chaos
pastage aisazi fenzi rake isina nebasa rese fenzi yanga itori yekutoisa kuti waitoziva kuti chichatoitwa panoita box and match makido chifenzi chechiyaka chinotorepresenta something chechiye ende futi kadu remember kashoya yanga ifanira kungoita luciana sekuti dai pakaisa luciana wabva watoti hachi mashows ichi emarasta ane noise good thing kuti luciana haana kuzouya because nyaya yekunyembera ibhola patenge isiri nyaya yebhola bhola ipi yakaregera kuya conscience na aiwa isi nyaya yebhola ukamboita ibhola kuzimbabwe hakuna ibhola ngoti ngori vanga vakanzi africa aiwa africa those people are ignorant ndosati zvangofana nemhata dzinouya kuno kudze kuzimbabwe dziri kuuk anonyora kuti I'm going to Africa. No, just say you're going to Zimbabwe. When you go to Zimbabwe, tell us where you live. Kana uchienda kumapanya, uchienda kwa Murewa, tikutaurire, indogara Mbai, waisiya. Yeah. Muna kunyembera vanhu kuti Africa. Taura kwauri kuenda. Chaiko chaiko kuAfrica kupi? Because vanhu ivavo iwewe wakataura kuti Africa. Murungu anongoti munhu wese anogara muone country. Africa. Indotokataura utogara Mbare, Harare, Zimbabwe. Waisiya. Mune mabhebi. Iro bhebi rokuti getsa iri. Getsa varatidze bhebi. Iro ifoni. Abutseke. Kana kumashure kwacho Kana kumashure kunobuda futi. Especially. Ndezvako izvo wabuda chete. Miri wese. Watenderera. Masaidzi ese. Yeah. Guys, I've got a question. You cancel inoti chinazo because aba revenue yacho inowana ichangodhana chipasi. Council kune corruption. Kune corruption ndo yakawandisa. Woza vashandi vacho havana basa nekuti kanzuro yazoita imwe mari anenge hazvinei naye plus tronyo yachipa ukona chipasi anotonyora mapurisa ogotonyora kanzuro tonyora newspaper ogotonyora radio panzvimbo yokuti chipasi aise maadvert paZBC kuStar FM kuZFM anotonyera madjs obva aisa maartist ake nemadjs yavo show yobva yaita kunge iri big stereo but hapana chiri big because takaita show yedu isina kana newspaper isina kana radio yanga iri boom wakatozarisa zvokunoti akatotadza kupinda saka isati nakana basa nenewspaper ndatanga kubuda munewspaper ndiri mwana mudiki anotanga kubuda munewspaper ndiri munhu mukuru achipasi mabhamba hapana kana vachipaza kwaya muharare maimhanje mabharanze saka akasvikira kusungura nzaka akasvikira kusungura danga ari mugaigai akatanga kujanso twekumabhima twekumagaraji kwanzwa nekunyura malosi mumashow anenge achisimbiswa naanzi Jack Radix une anozvitani mari anezvivende ngaende kunotenga ninzi zino chimotore motora yaJack Radix toda yaJack Radix ombanya pambira nokuti iye Jack Radix iyeyo ndiye mumwe futi iyeyo asensano mahari acho nemari yedu yakatinamisa zvimaposta zvake $70 kasi zvine zvichizikanwa kana bhosi wake chipasi izheti ravo vese zvekuti ukaendera uyu anokutaura kuti haa noona cheki zvekutaura kuti haa zvakati zii zvakazoti noona chimudhara anonge achikirana nabhora mbavha iye achiziva kuti maposta ake akanamwa plus kana iye ane mari ngaende kunotenga zino seane vende anozvitaura nemari yakaipa ngaende pasouth africa panotenga zino refake aise kana ane mari yakaipa motikadzi anofamba nadzazisi dzake bedzi anangana chaanacho akatotizwo nemukadzi zvake vanhu ngavazive kuti nyaya yedanso iri kumberi kupfuura ivo vanogona ngofunga kuti haa inoperera panapa kwainoperera tokuziya zvinhu zvayo hazvi zvemuno zvakabva babylon kunyanya kuuk
ndokakabva danso chaite Jamaica vaingorekodha but yakapromotwa muUK. Kana vachida kunzi wakuita mari whether uri resim danso uri wechii kana reyedu danso unotoitira mari yacho kuUK. Zvapana zvese zviri kuimba zvimai manje vane problem one nemapromoters acho futi ekuUK vane problem yokuti munhu anenge ada kuisa munhu maapwa so aiyewa kana munhu asi wako kune apana kuna Natoro Entertainment kune zvimwe zvinhu zviri kungoitika vanozviti ndove aridzi vaToki Vibes. Musadaro muri kupiko paimbira mahara pese aiwa ngavasiye mpana aite mari mpana akutotadza kuenda kuEngland just because kune munhu one ari kumisa vanhu vese achiita munhu wake just because munobva mumasame maraini ngoni Killer T akaendeswa naKing Alfred ngoni takatosapota although King Alfred tisikamufariri kuti mpano wedu ari kusumukira abuda nenyika iyo Natoro Entertainment yavo ngaasiyane nemunhu ngaasiyane nempana weyo kwaiva ana Killer T ndakanzwa kuti pane vanozviti ndevavo futi kuEngland iko King Alfred ada kuzvita wake but manje Killer T wacho akangwarisa kanga Ciao. Killer T chairman kaisi balance. He was raised in a ghetto, so he's a ghetto boy. Killer T has balance. Andoro gara neEngland yako ari fresh. What property studio? Atongomirira equipment akapera kuvakwa zvese zigirazi. Akavakwa standard. What property? Yeah, ndo vanonga vachiridzira mapopo wavo ini. Chipazi ngavhure studio. Kana akaivhura anoitei kunoenda ani basa anoitise jegradi mari yedu tikuida uri kuona zviri kuitika gawa mapromoters ngaazive kuti if you are a promoter 99% all you have to do is dish out some money. You are using finance. Don't control my artists. Uchida kutry kublokera mamwe mapromoters. It's either mungosenza pamwe chete. Both artists manje anopesera awo zvinhu hobo. Label recording inenge chito ndeyavo. Iwo promoter uti ndewake. Manager uti ndewake. Munhu wani iyo nyaya yekunzi vapana ma-artists vakumanagwa ndio iri kukanya yokuti munhu wana anomanagwa nevanhu 3 wakaenda kune uyu anokutaura zvakati wakaenda kune uyu anokutaura zvakati senge zvatakaitwa pane ya 25 year china takabhadhara munhu ainzi manager wake apa ari kunzi asiri manager wake hanzi kuna Laveridge na Nash saka bhadhara Nash anti but Nash wacho akabva ashayika nemari mushe ekokeshi iyachasenza sayapa kana ipambera apo pana 7 Mari. One problem iripo. Ma promoters. Baby, hey baby, you took a video. Hey Sha, how are you? Hey Sha, I love you. You love me. Hey, I love me too, Bo. But anyways, especially could promoter. Can I promoter? Kana one date rako especially vari kuUK anyway nemuZimbabwe topedzerana nawo tinambotaura nyaya yavanhu tikaitangise futeri kapo zvinoita right mapromota ekuUK aya mune problem usati kupinda mapromota aya ekuUK mune problem one
problem ndeyei problem yekuti vapana vapa vakasumuka vakamusipa hamutomboziva zvaifamba sei. Saka kana makuda kuti munhu ndewenyu muchibhadhara vamwe vapana kuti vasakwire ndege kuti vasaboteje mashoyo vamwana mukusaboteja ndendani mukusaboteja. So inini ndakatotumira mumwe munhu message kuti jalafu aifanira kuenda kuengland musi wa27 or something like that December ka but mumwe munhu ndakamutaura kuti jalafu haasi kuuya because kutomuona mai manje musi wa27 wacho because takaenda show yasi musi wa26 iye airidza musi wa27 at 3 AM showground. saka hapana kwaenda anenge achida kumhanyira uko but anyways iyo nyaya yajalafu iyo hanzi pane promota wekuengland akabhadhara ana jalafu kuno kuti vasakwire ndege. ivo vanga vabhadharwa kuti vakwire ndege. Vabhadharwa kunzi vakwire ndege. Saka uro kuti akavapa yakawandisa kupfuura yavanga vapiwa. Yanga vabhadharwa. Saka zvichimubatsire izvozvo. Ayo manje zvavasiri kuziva kasabotage inostopa even akazoenda kana maartist akazoenda kuBabylon. Vanhu vanenge vachiti haauye because machances ekuti anouya anenge asiripo. Because munhu akutozikanwa chake chekuti anzi vakandisisa nendege vakazoona agone imba rege. Aiwa unoziva paipai chakaitika ngarasheti. Aiwa kuona zvakaitika akasabotagwa futi paipai colors paakazoenda ega kapaipai hanzi vakashandisa zita rake repastage kutenga ticket or something like that. I don't know how true it is. Avazoti anonzi Sauro here. Anonzi Sauro. Anonzi Soul something. Soul Musoka. Saka vakasatsa kuti jalafu. Vakunomutengera achiti jalafu. Mutsaga munhu mabambi. Munhu iye mutsaga. Vamwe vakatori zhetero kuti asaende. Because pamwe yango defense. Mistake. Ayo unoziva chikuitika. Mapromoters akutadza kubhadhara maartist. Maartist achakuda mari yakawandisa zvokuti kana mapromoters acho kuengland chimomirai kumbokuinza vapana ava vatanga varongeka miri. Inda muchitange muri mabhambi futi. Havasere mabhambi. Aiwa. Tikangoti tupisa ungava umwe. Uyambopinda. Uya kudoku. Watichi pinzwa mugaba. Uda kuti zviri kwese. Zvinopiwa varungu. Yarapu. Tuda zvinopiwa varungu kaizvo. Amana kuti bhadhara munhu yega. Koma promoter yamabhambi kai. Vari kuimbisana Soldier Love mari. Mufana kubhadhara. Tofana tozigadzisa zite muzi. Anditi ka. Muzi nemufana wangu anoti King Bija Muziya. Ari kuchinzwa mahara itingotumira mama nemiri kuUK ko. Internet but asi kubhadhara. Mufana kupuwa mari. Mufana kupuwa mari. Mama. Mamona Rasta. Dakubai Rasta. Uyu ari panapo. Kuda kuyanetsa nemunhu zangu Rasta. Ndipate chwade. Watizwa nemufesi kuUK akaenda. Atochinyanga kunyingwana. Chiwa kana nditokuti. Iwa. Iwa. Pesa katutiza. Atotiza akaenda UK. Ngori nemwana wani kana one wako kwatochata. Ichata kawani. Saka mbana wakari kusenzeswa vanhu vakunakirwa kuUK nemanhamba. Nemanhamba ake. Andiwo zvakanaka here. Apa asi kubhadhara. Asi kubhadhara. Saka paitwa sei pa? Karoti atoziya basa iroro ka. Uri kuti nyinyi ndomudzidzisa kana kunoga kana Rasta. Zviri nani. Musenja imari nese muri kurasta. Anditi muri pakambani muri kunobhurisa kundini. Kuroweni matizira kana muri kunorejesa kambani Rasta muri. Muri kuda kuchita mari Rasta. Panapa chavaenda kutsvaga makasitoma. wotsvagira makasitoma. Ini wachidini yekutanga ndatorogwa Rasta nemi Rasta. Paunodzoka tozoipedzisa. Toipedzisa. Saka matichikonda. Inonzi kuti kana uri promoter, you are there to nurture someone's talent. And it's through exposure nekumfacilitator zvese zvaanoda. Saka it's not a matter of kuita mari neartists.
Saka it's not about kuti ukaisa mari yakati uda kuona kuti mari yako yadzoka. You are supposed to chip in mari kusupport that guy. When he makes it, you will not forget. Not kuda kuita mari inopana. And usarambidze kuti mutwara kana ona mumwe munhu ada kumupromota anomupa mari kumurambidza woda kumuita wako. You don't own anybody. Munhu ndewamwari haazi wapromota. But mamapromoters ada kuita own maartists ezisi ndeavo kuti kana ndisipo inini don't go anywhere. Uda kumulimit eyo kuti anza aramba achiriza environment yaunoda kuti yari. Let him experience or let him or her experience what is there in the music industry. Anenge akabvuma kuti bane anenge akabvuma sekusaina contract. You see, most of these artists they are not so sorry to say this, but havana chikoro chakakura because anogona kuziva kuti I'm going to England. He doesn't know what is at stake in talent yake. There is no money that can buy your God given. Apana mari inokutenga. Sinotengwa nemari. How much is your talent? Achine nechikoro handiti. But ipapo element iyo ndeno anasa kuti I think there should be sort of a platform inobatsira these artists. Kuti kana uchita madhiyo acho emapromoters. Panofanira kungoita kana board before you sign any contract. Yeah, I think it's this. That will censor the promoters. Are they genuine enough? What will they give our artists? Because they educate artists. Yes, they need sort of a board that helps artists. It's like footballers. It's like footballers and musicians. They get into something that they don't know. Because you must be flexible as an artist. You must. As my promoters. Don't saboteurs. You are because they are not promoters. Those people. If there is a board or an organization that registers those promoters, that one will be the promoters. They are abusing our talent in our culture. Kwapana vari kunze vanenge vakapinzwa mumazheti vasina kurongeka ndospenda mari yangu ndikupromota obva watanga kunditisa zvisina nebasa rese zvana Soldier Love zvino panodiwa illegal binding contracts yokuti kana ini ndaisa mari yangu ndiri promoter uri artist because I have to make sure kuti mari yangu comes back kana iriyo agreement yangu unless kana ngoda ngokupromota zvangu ndichikuziva but mazvano hard economic environment yakona zvakadaro. Saka when you breach my contract, let's put everything on paper so that everyone knows what it is. Kasi paine vamwe vanhu vanobatsira kumbotanga samunhu asati asaina. These artists have to be educated. They must not just say anyone comes and say I give you money, do this. Macontract afana tombosainwa kumba. Lawyer, National Art Council. And my experts are not advice like you, here. Before me, not say you to another consult. But they need it. Let's try it. You don't want to kutaura munhu kuti eno register music yako. Munhu akutondishainira. Wazive kamino they ignorant. Kuimba zero kuti ane brain. Ingoli talent yakangobona mwari because angamupe zvese kanditi. You akapo talent yekuti zvako yakangopo chipo chake. They are ignorant. The same thing happens to footballers. Most footballers vanokwara because they are ignorant. Anosaina contract ye 5 years. Nokubinda. Unenge wapera. Ende futi chinhu chinonetsa futi kuona vapanha kunoko vari kuwanza madrugs. Nepaasikafanha kurohwa madrugs ka anoenda akarohwa nemadrugs. They have to be educated, they have to be conscientized, they are abuse drugs. Because when they go for it, it's a penalty, not going to. So they must not just go and smoke every because my police you can buy them $50 and take. But when they go for it, if you go to China and be executed, I'm sorry about money. Yes, ma'am. So they have to be told. I think there should be an organization or an association that deals with that kind of aspect. It's ripe in Zimbabwe. A lot of talent is mushrooming in Zimbabwe, but what are they getting? Honda chiri kunetsa ka chiri kunetsa nemaartist kuno
ini ndakataura zvonzi madminox pane chauri kuita nachipas ndoane ameno boss ndikada kutaura minox there was this gig yakaitwa yanzi sting yakaona yakazoita violent here because aida kuedza kupromota chipepe pekuisa vanhu muringi. It was a clash kuma artists but my fans waifunga kuti these people vanofanira kutorovana. You see, he was promoting violence and yet my clashes they happen in foreign wherever. It's just about exposing talent here. But vanhu vanga vasingaziva kuti yanga iri clash ka. Yeah, but kama poster racho matara boss people anga ine maclubs achitaura kuti what does that have to do ne clash nematanzo masters? What does that have to do? Sauna vakaita perception yekuti vari kuenda kunorohwa vanhu. No, he was promoting violence. And my promoters akaita sekudaro anofanira kuvheta board unovheta kana uchimbosuspend nombosuspend. Boss ari continue ari kuchita nemari. And apana muno mane nzara. Iyedi nenzara yakaoma ndikuzvona. Ukangopuwa kana 1000 so anokabira. Yampataza so anokabira. Saka I think there should be a board. Ini ndakatozvitaura kuti ini pandakazvitaura paintaneti ka ndakanzi madminox ane jerasi masharks iwa haadi kuti vanotaura zvokuti ane jerasi vatomboandastenda kana bhizinesi racho vanobatsira maartisti kuno tiriko katovabatsira ngavakachuhe kuvabatsira totogara tichitovabatsira kakawanda kuti vanhu vacho vazive music yacho iko kubhabhilani kwacho tisu kozi isusu wetimu ka yonzi une jealous nemunhu asina kana 1 chinhu chaakamboitira dance oteerera odiscouragwa newa ndezvavo ngavataura ione reputation izida rako iwe when it comes to dance of circles munhu anoziva dance of zimbabwe anoziva kuti Silverstone ine place yayo among the highest besides Stereo 1 ajapi but he was a foreign. I was part of Stereo 1 ndini Stereo 1 Stereo 1 ndindakainema tisingataure foreign atara malocal Zimbabweans you are rated amongst the best saka manje unotaura kuti zviito indaga ungopinda waneta gawa asi wakakanganiswa but anyways uri mbavha ezvimungo ke but uri kuona ndo problem but whether we like it or not this is the time now that we should have an association that promotes our artists boss vari kushandiswa panhaya unoziva usaziva isi mhosva anozorigreta ezvinozvo zvanyanya malevels acho asisiri kuti tingokomplainatime yekuti pakuda action if talk vibes angana promoter kana manager you could have made it by now akadai great but haasi vada kungodya mari naye uchingotenderera because ungatenderere muzimbabwe it will take time kuti aite song nobita zato but ikada yakatengeswa zvokuita mari ka1 pazuva ka1 yakadzvanyirirwa no videos chekunotoresa mwana video ripo unongomutoresa video achingotambura so what's that vanotya havadi kuhaya machoreographers they are afraid of hiring machoreographers anoita ite quality ende mavideos acho they are low quality atengeseka mutengesa chizvazvo pane mwandaiona patv ana ndekupi city sports akatorerwa mari yavo munhu atora video artist ari kutonga ari muhutsi ndafungati pamwe nguva dikidiki vananyatsogara is an artist I want to shoot a video naye akangogara ipapo what's that is that a video vanotya makosi emari dzemadzi professional choreographers varimo vachienda kumaplaces traveling yes even Zimbabwe outside Zimbabwe vachichinja yes akona same style inini what I know ka zvisikazikana apana kuti if you want to go ahead you have to invest havasi kuinvesta one because even kuuya kwandiri kuita kuno kunditora mavideo ka kutoinvesta mari yangu kayo nditora video netime yangu ivo havasi kuita izvozvo kubata munyara wacho vadangomira ungonzwa takutaura isusu obvaona kunge tiri kuita zvinhu zvisina nebasa rese nedoro I know it is going to face a lot of criticism, especially in my key local promoters, but we have to do it for the sake of our future generation.
What can we do? Because And I think I feel but he has to pay for the cost. complain. To run the organization, they can have I just want to and I just share with complain. You see, when even association, because their members, they affiliate. Ramba without different Gava cannot do that for nothing. They have to pay an affiliation fee. Just a small fee. We supposed to have consultation fees. Yes, consultation. And you protect, you fight for those who are your members. That's right. Even if you have 3 or 4 artists, no problem. Even if you have 3 or 4 artists, and then you protect them against bounty nigga. Let's have an association. But the association actually, they should be. I need to jump on the willing buyer, willing seller. Because don't force them. What I went through, this is what I went through na Fred Zinda and we went back and forth in emails. Respect it now, but everything some newspaper is negative against Zimdanso. Why? Are you against backyard? Are you against backyard studios or are you against drugs? Who's this? Meeting na Talky Vibes na kwa isusu anotisire chipakadaro. Vanhu vanokwanisa kumobilize mayouth acho because pioneers dance they must be consulted. Doma founders. It is on dance from Zimbabwe Indian. It is you, where is the dance on talking about? My manja akusisina ka. Where is the dance acho bageze? Wakazira kupi? Wazira. Yangufanana ni. Kune magod brother man. Yawanita mawadzi. Mawadzi varungopavanhu vari kuimba. Vanhu vanoridza madisco acho, vanoridza music yacho. Hatisi kumborecognize. Asi vanhu vari kuridza music ngavapiwo mawadzi acho. Ekuridza. In other words, belongs to say. If such kind of things, competition. Kuridza kwavo zvinoenda kumberi. Hakuna kanonzi DJ kana sound system. Saka zvikureva kuti music yacho kuridzwa nani? Ikuridzwa kupi? Saka hapana. But you can only air visa. Zvichiri kumashure. Through the registered board. Aiwa, isusu tikuda air visa izvozvi nawo. Bozi uri kuona chii chiri kunetsa? Vanhu ava vanoona ma-awards achiitwa handiti. Vanofunga kuti ma-awards ari kuitwa zviri correct. It's not. Hazvisi What? Because when they talk of Zimbabwe Dancehall Awards, there cannot be a judge who is better than Minox and Zazma Dance. Because these are my pioneers. We know what is dancehall music. What is it? Kungohukura aiwa unoziva kuti munhu wedhansi isusu anatenda ega muri unomisira ridhimu yaasikazive obva atorova ana Alan Rax nana Major Ephraim. That is not dancing. Talky Vibes we want. Hello, Baba. Tendera nekuseva. But in short, we have to consider the artists because we are the problem. That's how we have to try very hard to hammer hard on them on the artists. Let us focus on the artists because we are talking about but ma-artist acho manje ukuona problem kuita ma-artist. Ma-artist ava kuita zverigin. Kuti inini ndobva kurugare, ndobva kumbare, ndobva kudziva rasekwa. Zvakarambwa nachairman. Chairman, pane ma-artist ese chairman haana problem. Ese ma-artist ese muZimbabwe. Chairman haana problem. Killer T haana problem. Because Killer T anouya ari sober. Achiita zvinhu zvake. Kubata miro. But apana vese ava. Vanoti hai inini kana show iri yekumbare mofanira kundipa mari yakati. Kana iri kuKambuzuma mofanira kundipa mari yakati. Kumbare kwacho handiri kuona soda to. yekuti temana kutanda mari vachiri vana vadiki vanoda kutatanga vakura vazotaura kudai kana vakura. Because I can tell you, mark my words, next 2 years there will be no Talky Vibes.
not talking about it. Talent your West. Andataura kunyanya zvekuside kwemari. Zvinhu zvekuside kusenge kwemari kuya. Ndeida ngoti munhu amboitawo show one. Ambutimboona kuti anopa vanhu mari yaari kutaura. Aiwa, mari yaari kuda anoipa. Yake makosi ake anodzokera uzobhadhara vanhu. Obhadhara vanhu yaari kuda iyi. Omboibhadhara umwe munhu. Nene hash economic environment yatukurarama. Even mabig guys like Oliver anostruggle kuti azadze Sheraton kuti andoridza mama artist. $5 is a lot of money. Charge ungonopenga kudaro. Wakura music yako yakaita sei? Because kana takumeasure music to measure international standards. We were fortunate in Zimbabwe kuti takaona ma international artists akapenga na Max Priest kuza. Kana Grigorize kana UB40. Taikuona quality entertainment kwete yauri kutiridza. PA yakadhakwa isingadzwike. Unoita ngo munhu kuridza box ende iPA ida kuridzwa musetsa. Inokunwa ne radio international show. Inokunwa ne radio yangu yemudheni my house radio. Anditi vakatogundwa ne sound system yangu yemumba. Kana yangu yemumba yakakunda pa Christmas mani yangu akandzima. But then say uri producer kupi kwa chimini. Asenge kamwe kana kamboenda kachirira kugwanzura pashipa. Avana sound. But uda utamani. I was very disappointed ndamka. Because kana artist sound yako no problem. Sound system ndio kulimeta sound yako. Sound production. Hakuna munhu engineer haona. Zvivakatu mbomanya Wala kumanya la ubatsira pa nawe dzedzeri. Pane basa hombe richiruda kuita. We have to start right. But manya ari kunyeperwa nevanhu ari Inini I think kuti ma-promoters eku UK urikwana ma-promoters eku UK ari kunyepera futi wafana. Ukwana why ndikutaura ma-promoters eku UK ari kunyepera wafana. Anonzwa 2-3 masongs anonakidza nditika. Munhu yambana anofanga akuzikanwa Sterek. Waiziya? Saka ku UK unoza kune vamwe vanhu vasikakwanisa kudzoka kuno. Vasina kana mapapers and what not. Anenge ada kudya mari. Saka artist akaenda kanoridza. Kunza kanoitika. Akanoridza kushow ikoko anofunga kuti ari kudiwa Sterek asingazoti no. It's a gathering, it's a meeting. These people are coming from all over UK. Kuti sangane ma-Zimbabwean community. Hafi vanhu vanopinda mashows aya vanoenda kunonwa wawa. Because ku UK kune British 100, kune ma-American, kune ma hit radio stations akawanda. Akambopinda kana pa 100 yacho hana. But unotozika mose. Hausi kuqualify. Kana Africa ariko milongana zeku Zimbabwe. Haukwani baba kuti unogona chicha. I don't know whether to vibes akambopinda ma-ene kuma charts. Anopinda ku? But then sakura papi milonga. Artist usakamboita big sound. Auna big sound kana doublet. Artist wedance wokupi. Asati amboita kana show ari 1. Zimari dzanga vasachacha kuti mabhodhi eburongoro varoda because dance of fun kana ndiri dance of fun ndikati ndaenda show atoki vibes ndoda kunzwa music 3 hours non-stop yemusic yake just 3 songs ndobuda ndopata mari yangu izvo ndozika mari yangu izvo you can't last a session yoyo. Just one song, man. Yo, Jumo ana culture TV ilasta 8 hours. Pungwe kutopeza vakuzotinga na pepe. Vachimba. Vachimba chete vachingorama kuti rama zvingobva. Zvisina kunyorwa aka. Kubva musoro. Yeah. Artist kwete zana. Culture TV. But maita bobo isa. Vatsiudze. Think about that also. Don't listen to what that is because they don't know they are ignorant. Let us we'll deal with those who want to be our members. Ngaregero nyeperonzi zimdanzo yakumberi. Pachine basa hobo. We haven't started yet because tiri kuma American church nema British church. Boys maita bo. Maita bo makuvanyanyira. Makuvanyanyira maita bo. Boys maita bo. Because they claim to be dance masters. Vachazopedzisa. Part 2 is coming. Yes, coming.
kuda kuzviita munhu anoita zvinhu havasi tombodya kana mari nemaroyalties eparedhiyo anzwa manhamba avo ngorohwa paredhiyo song ine contract label ongobva mustudio studio yakutanga akutombozwa record iyo chakupa mari sei touya tira kukupa mari wakuchaja unge munhu ari mutevera akutombozwa kuti akaita mari ndaimba ndarekodi producer anenge akapfeka mapatapata havasati vakurinda madhiu nemarekodi companies havasati apano havasati boys maita bow sharp